Nasi tasarudza kumbobuda muHarare tikati regai timbonoona kuti zvii zviri kumboitika kudawendeo ikoko ndiko kwatiri muzuva ranhasi. Regai ndichingamidze Lioness Shumbakadzi uyo wamagara muchiziva samazuva ose. Makadii makadii muri Zimbabwe, zita ndiShumbakadzi. Semazuva ese ndinouya ndichikupai nyaya dziri kupisa zviri kuitika mumatima nenyika, zvinorwadza, zvinonakidza, zvinosekesa, zvinosuwisa nezvinogodora. Nasi ndiri kuno kwaBoden kwaZvimba. Kune nyaya iri kuno iri kupisa inorwadza, asi ndinoda kuti titange tapinda mudare mazviondera mega nekuti iyi inorwadza. ZveMujolo, ama 2000, be very careful. Baba makadi. Tiripeni makadiwo mamanzvadzi. Mungatitsanangura chii chiri kuitika? Ini ndakadana nemudzimai agere apa, asi ndichidana naye ana kunditaura kuti ane murume. Sezvineiwo ndagara ndinouya pano ndichirara naye muno pampa mubhedha uno. Asi zuva ranhasi zvandishamisa ndezvekuti aita maraundi anenge matatu. Asi rei kuchitatu riya ndazonzwa pasi peguvhu rangu apa pachikaka, iye zvino nhengo yangu iri kuita seyadzokera mukati. Saka zvino zvinomirira zvakanaka kamu, ndaikumbira kubatsirwa nasekuru kandakakanganisa ndisunungurwewo. Anga asina kundiudza kuti ane murume. Saka pamuri kukwenya apa chii chiri kuitika? Nhengo yangu iri kuita seyadzokera mukati, hanzvadzi. Munokumbira regerero kuna sekuru here kana kuti kumuridzi womukadzi? Ndinozokumbira hangu, asi chandotanga kuna sekuru ane simba vaita kuti ndisvike pari pane zvino. Hanzvadzi, mune makore mangani muchidanana nemudzimai uyu? Anosvika mairi, 2 years. Asi hamunambofira makafungidzira kuti ane murume? Ndina, ndasina mbozvibata ina. Kurwadziwa here kushangasvika kudaiwo? Kurwadziwa hanzvadzi. Saka iwe hanzvadzi warwadziwa kudai, Runyoka kau? Ndizvozvo chaizvo, ndakamboriona zvibata vangu vandirwo Runyoka rwaitaurwa. Ndakutokumbira kuna sekuru vatanga vandiroinura. Sekuru vasati varionura, ndinoda kuti udzidzise, uri mukurwadziwa kudai nokuti ukangoroinurwa unobva waramba kutaura. Udzidzise mhuri yeZimbabwe neexperience yawaita mukati mesuva ranhasi kuti chakanakira muJolo kana chawakaipira chii. Nima yanga hariputirwi, muZimbabwe mune vanhu vanogadzira zveshuwa, ndazviona muzuva ranhasi. Zvinhu zvandaita mazuva ese asi nhasi zvandirambira. Iwe chawainyanya kumudira chisuiti wako? Aimbondipa mari mushure kunge murume wake paimbomupa mari, aindipa mari uye ane rudo, aindipira rudo rwakakurisa chaizvo. Rudo? Saka mubhedhrumu ainyatsogona? Anogona zvake hanzvadzi, ndakutokumbira kusunungurwe. Ndanzwa uchiti une mudzimai uyu suiti uyu aigona kudarika vadzimai vari kumba here? Ya, vari kumba vakundwa zvavo. Zvakaoma. Asi waona kuti hapana chisina magumo, mwena une magumo handizvi? Ndizvozvo chaizvo hanzvadzi, ndakutokumbira kubatsirwa. Ewa, kubatsirwa uchabatsirwa, sekuru vari pano. Amai makadi? Tripedu makadiwo. Mungatitsanangurirawo chiitiko chiri pano. Ndimi muparanzvongo, ndimi muri kunzi send of the controversy, wezviri kuitika pano. Chiri kuitika pano ndechekuti zvonizvo ndaidanana nababa vamunoona varapa. Taurai nezita, musati baba kandisuti wenyu. Ndaidanana naEdwin arapa wamuri kuona. Saka tatato ne2 years tichidanana. Mukudanana imomo munhu nhasi ndopa kusvika pakuzorara futi tese, taingorara tese mazuva ese. Saka patanga takuta raundi rekupedzisira rechi3 ndopatanga kuchemwa ichinengo yangu yadzokera mukati. So pandazoita seonenda uno ndakubleeda. Mudumbu mangu mama matanga kumonya izvo, so kutogara kudai so kutongoshinga. Mudumbu mangu muri kubleeda zvototi ndakatosuduruka apa wamuri kutoona. Iro parese. Saka imi mamusingashandise zvidziviriro kaimi? Hongu tatisingashandise zvidziviriro. Amai, imi chakaita ndanzwa muchiti makaroorwa mune murume muri mumba. Chaita kuti ende ndanzwa chikomba chenyu edhi wenyuwe achitisvo imi maitomupa mari yamaipiwa nemurume. Chaita kuti imimi musiye murume mumba aikusevhisa iwo futi. Chii kuti muzonotsvaga edhi murambe muchipisa naedhi kusvika nhasi?
Maria ndaimupa edu murume wangu ma first days aimbondipa mari but mazuvano achandipe mari private chipo chirikunetsa mumba mangu ndechekuti murume wangu ari kundipa pressure yekuti zvoni tiite mwana saka nhumbu iri kunetsa kubata ndosaka ndakaendawo kusaidi ndakati ndimbono try au manje kusaidi kwachoni hapana chirikumbobuda asi Azvaive zvakanaka here kuti imi nemurume wenyu mugare pasi motaurirana dambudziko riripo mwana solution pane kubuda mai Murume wangu anga kusambonditeererawo anga kungotondisiyawo. Saka matine murume wemune makore mangani muchidanana edhi wenyu. Tane 2 years. Chindisanangurirai pachiitiko chanhasi kuti zvatanga sei. Ava vataura kuti muchinakirana kudaro vasonzwa nhengo yakudzokera mukati. Kweimi mamuchinzwei pazvatanga. Hatati tichitonakirana but pangotangawo kuti nhengo yangu iri kurwadza ndopa abva ini ndichitarisawo ndikuonawo ndaakubhlidha ropa rese rakazara iri saka ndopatangira nyaya yachoni ipapo ndoda kutanga kumurume wenyu munoti kudii nhasi munoda kupa meseji yekuti kudii kwaari nekuti achaona zvamuchataura pano murume wangu ndoda kumuti ndokumbira ururegerero unotaurawo nasekuru vakwanise kundigadzirawo ndisati ndafa kwezi zvandiri kunzwa ndoda kutonzwa kunge ndokuna kuti ofa ndokumbira uregerero murume wangu handichafi ndakazviita futi saka imi mapa murume akakuregererai munoda henyu kudzokera kumba kwenyu hongu ndinoda kana iye achiri kuda ake ndinoda kudzokera kumba kwangu ko edi edi ndienda kutosiyana naye hangu kumhuri yeZimbabwe iri kuona dambudziko ramasangana naro nevakadzi vechidiki Vari kuita zviri kuitika nokuti mujolo wanetsa mukati menyika yeZimbabwe. Uri kutonga uri kupisa. Ndima ama 2000 handiti? Ehe, ndoda kuti udzidzise vabi yako. Ndoda kungoti kune ama 2000 musahurie muri mumba. Zvakaipa tasemono uchiitiko chandasangana nacho. Zvakashata. Ndedzisa. Ndotaurire kuti chihure chine magumo mujolo unopera. Kuna sekuru. Chure chinopera chine magumo kuna sekuru anogadzira taseyo mone zvandave ndagadzirwa nasi. Notenda. Sekuru inini ndanzwa kuti imi hamubve kuno. Mwatobva kure matofamba rwendo kusvika kuno muchitevera mabasa enyu amakabata aya. Mungandisananguriro here chiitiko ichi? Chiitiko ichi muzukuru chamukuona ichi. Ndine muzukuru akauya achichema mudare rangu. Sekuru ndikutotadza kienda kunonosevenza kuti mhuri yandinayo pamba iwane kudya ichiita sei ichiguta nekuda kwekuti dzimai wangu ndikuona seani mufambiro waari kuita sei waari kuita vandati saka ungafunga kuita sei muzukuru wangu kukugadzirai here kuti muwirirani uye watoto mupfuwira uye murarame ungeishwa vose pamuri munenge makateerana zvakanzi aiwa sekuru handizoshanda ndikuda kuti ndichengetedze chii mugadeni rangu risajiwe ndikati uda kuti tiite sei chezvo chezvo muzukuru zvakanzi ndikuda kuti munhu anobata mudzimai wangu ndimuone ndikamuti muzukuru zvakanaka unokwanisa here kuita izvi nezvi zvakanzi ndinokwanisa setete guru ndikati chiuya ndikugadzirire vandagadzira ndakagadzira iye murume wake paakaenda kunonosangana nemudzimai wake ndopa akapa mukadzi chii Ano upiwa mshongo uta ijise mkazi, ndakagadzira iye panyama yake. Ndakati mzimai wako uke, ndakurara nayo. Haja rara futi nechi, ne umo munu. Haka rara na umo munu, nombata. Zuganza, zishua, tete guru. Ndokuripai. Hapano ndotoya ni chumwechinu, chinorema. Ndakati shua mzukuru, zuganza, chokwa hadi tete guru, ndokuripai. Saka ndasona mzukuru we, afonera mzukuru wangu umatari. Ndakuda utaura na tete guru. Vandazo kurukura naye. Ndakurukura naye akati izvezvi manyai pane zviri kuitika kumba kwa baba mukuru wangu. Chii zvakanzi mudzimai wangu ane mukomana waanaye kumba kwa baba mukuru saka wari kunzi vari kurwara. Saka inini handisati ndasvika panzvimbo saka ndikukumbira muuye kupi? Muuye uku nyaya iye inogona yafamba tete guru. Ndikati horaiti muzukuru ndokusvika kwandaita papi? Pano ndichisvika kuona vazukuru ava vakadai. Sekuru. Tate guru, muri munhu ari kuvaka dzimba, ari kufenza dzimba, ari kuita mabasa akawanda mumamarriages. Munoda kudzidzisa chii kumhuri yeZimbabwe? Zvakanaka. Ndoda kudzidzisa mhuri yese iri kurarama kuti iwa une chako. Usashuire chisiri chani? Chisiri chako. Wakaba magumo eumbavha kuremara, kupenga.
unenge waba pane chiwindo pakagadzirwa. Kutora mudzimai womuridzi magumaje nende yapi? Wamwe anototora kuti anoita ruware, wamwe anotora kuti anenge achiwaviwa, wamwe kuita kutamba chipande ichi, tangeramba. Unopesera wafa. Wakatadza kudzoka uchikumbira ruregerero kune muridzi wawakuitira zvipi? Izvi. Sanduti vanawo ngavatambe vachiwakadzawo dzimba vasingaputsedze vamwe. Wararame zvakaita sei? Zvakanaka. So nerukawa wararame zvakanaka ndavanochiwa zvisiri zvani zvavo. Ngavarege kuchiwa zvisiri zvavo. Tsvaga chako chaunotichi ndechani? Ndechangu. Varikushupika, varikubirwa, varikuita sei? Wakasununguka kuya kumatare, wobata mbavha yavo chinyararire. Ama warwisane, hawafane kuita sei? Unongoteya musungo wako wobata munhu wani? Wako. Kana une pfuma yawakabvisa, wakuripiwa pfuma yani? Yako. Ini ndinoda kubvunza kuti runyoka uru rwaenda pamudzimai uyu. Nhasi abatwa zvapera. Mangwana akasangana neumwe murume anoramba achingobatwa here nerunyoka uru. Zvakanaka musukuru. Runyoka uru runenge ruri maari. Toroti kana achienderera mberi nekugara semhuri yake nemurume wake sezvandakamuudza anoramba anaro. Asi murume kana akuda kumusunungura anomusunungura kuti arizororwawo mberi yemurume wovakawanawo mumwe mudzimai wogadzirwa futi. Kune vamwe vakadzi vatiri kuona kusangana nedambudziko rokuti murume anenge akukaurisa kuti iwe wakanditadzira saka asununguru zvinofambiswa sei sekuru? Zvakanaka muzukuru. Handidaro. Ndisaka ndichigara ndamuudza kuti wakaona wabata vanhu haurwise vanhu unondishedza ndouya papi? Kuri kuti ndonhaudza ndofambira kugadzirisa sekuti iye anenge ane chidzidzo aziwa kumusunungura ndotomusunungura richibvara topera kuti hasisina izvezvi achiendawo. Asi kana aziwa kuti hasisina haafani kuramba achiita chiitiko chipi? Ichochi. Kana murume ati musiyei akadaro ndandikumuda ndoda kugara naye anogara akadaro. But anenge achiziva kuti handina kumwe kwandinoenda munhu wangu ndeupi? Ndiyeyo. Sekuru chero asingagutswe bondo anofanira kungogara ake aripo. Ndo zvavanofanira kugara pasi muzukuru wangu. Motaurirana. Mumwe oenda kwake, mumwe anoenda kwake. Ndadare muzukuru rine rufu kairi. Vanhu vanotemana, vanochekana nemapanga. Unoziva here muzukuru wangu? Ewa, ndatenda sekuru mandidzidzisa. Zvakanaka muzukuru. Pano ndava nababa vanove muridzi wemudzimai uyo anga abatwa nerunyoka. Abatwa nechikomba mukati memba yasisi vake. Makadiba. Tripo zvedu makadiwa. Mungandisanangurira chiitiko chiri pano? Ya, ndokwanisa kutsanangura. Nyaya iri panapa iyi inyaya hombe yekuti ininiwo ndakasuspekta mukadzi wangu tiri kumba kuti mukadzi wangu ane zvaari kuita kumba ikokoko mushure mekunge iye mukuwirirana kwangu naye penge pasisina kusvika ndisuspekte kudaro ndopa ndakatora nguva yekunatsozviongorora inini kusvika ndazoenda kuna sekuru zvondorapera paseri. Sekuru ndobva wandibatsira mabatsiro awakandiita wakandibatsira inini pachezvangu panhengo yangu inini. Wandibatsira sekudaro ndobva ndadzokera kumba wanditi paunongorara nemukadzi zvauri kuchema zvese zvinobva zvaita zvesho ndakanosangana nemukadzi asi pakamboita tumasvondo itwo tudumbichana ndarara nemukadzi kusvika nhasi. Mukadzi azonge abuda kumba akabuda nezuro abva nditi ndiri kuenda kwasisi abuda nezuro achiti ari kuenda kwasisi ndobva akabva uyewo kunoku kwandiri nhasi kunova kumba kwasisi wacho. Asvika kunoku ndobva akatoranawo nemunhu waenaye inini munhu waenaye uyu handimuzive. Watorana udaro ndobva wasvikopa kunosangana wari kunoko kwasisi wacho. Wasvikopa kusangana wari kwasisi wacho. Ndobva waitawo zvavaita sekutaurwa kwazvakaitsanangurwa nasekuru. Nekuti zvavaita zvinondishamisa nekuti zvinhu zvandakatudzwa nasekuru nzi usashamisike nazvo zvinhu zvachaonawo ipapo. Sisi wacho pawazouyawo pamba vachinoonawo ndobva wandifonera. Ndobva ndauya inini kunoko. Saka ndasvika inini kunoko sekuru wangu anditi pana pane zvaunenge waona unozondifonera back. Inini ndozouya ikoko. Saka ndafonera pandaraona izvizvi ndobva ndafonera sekuru. Sekuru ndobva obvawo kwengovari ndobva oya pano pamba pasisi wacho. Ndobva anoonawo zvinhu zvacho zviripo. Sezvinhu zvandari kuonawo ininiwo nemaziso angu. Zvinhu zvaitikawo panapa. Ndo zvinhu zviripo panapa. Zvekuti ndazongosvikawo ndichionawo mukadzi achiti inini ndiri kubleeda mudumbu mangu muri kurwadza. Ane murume wainaye. Ini murume wacho handimuzivi. Murume wacho akangobatawo nhengo yake. Ari kutoma bhora akadzokera mukati nenhengo yake. Asakuratidzika kuti munhu ari kurwadziwa. Maita hondo here pamasvika muchiwana mudzimai wenyana umwe murume? Kwete handina kuita hondo nekuti zvinhu zvendakatodzwa nasekuru nzi usashamisike nazvo. Usawane hondo yaunoita usarwise vanhu ipapo. Unongondifonera ini ndowe. Asi imi mama kuzviziva kuti mukadzi ari kubuda mumba. Zvekuti ndine kususpekta kwandakaita kwakaita kususpekta kwandakaita kwekuti ndakaona kuti situation yemumba mangu
inini mkazi aichi sirio ya chinja. Shugutenga ungetoswa anoda kana kupindura angu pinduro mapinduro angu nzi kwa kuda iye. Baba, mudzimai wenyara munguwe kurwadziwa ane zvaanditaura pasi panguwe kutanga nyepo nekuti ari panguwe kurwadziwa. Ati imimi mama kunetsera kuti munoda mwana. Imimi maiziva sei kuti imimi ndimune dambudziko remwana kana kuti mudzimai wenyu. Ya, ipapapo ndenge ndisati ndaziva kuti ane dambudziko pakati pangu nemudzimai ndiani. Asi mwana inini ndenge ndichitomudana nasi, mwana ndiri kutongomuda. Saka makadi kufamba, imimi sezvo maiziva nzira dzekwana sekuridzi. Nidze kuchipatira makadi kufamba pamwe chete makatsvaga dambudziko musina kutanga kunetsana. Ya ndakatombomutaura kuti isusu tinofanira kufamba kuenda kwana sekuru. Iye ndiye akatondita tinozozvifambira tozozvigadziridza. Saka ndakatofunga kuti iye ndiye anogona ngai nedambudziko iroro. Mudzimai wenyu ari kuti akazosvika pakuti atsvage chimwe chikomba nekuti anga ari kutsvaga mwana. Imi mashushirira. Nekuti pachivanhu chedu vanhu vatema vanoti pakashaikwa mwana mukadzi ndiye asingasvari baba. Ya, ipapo iye ane probleme kuti akazomhanya kuda kunotsvaga chikomba. Isusu tisatambinge tafamba tese kuti tizoita ane probleme pakati pedu ndiani. Imwe zvakare nyaya hanzi kuburikidza nekuti mukadzi uyu anga asingachasvariwe. Anga asina kukupai mwana panguva yamakatarisa mama akumunyima mari. Ya, ichokwadi. Mari ndakange ndakumunyima nini mushure mekunge ndaona kuchinja kwesituation yake iye. Kuti hunhu hwake hwakuchinja hwakutaka kutena kusvika pandakazosuspecta ini kuti anofanira kunge ane mumwe munhu ari kufambidzana naye. Mune makore mangani makaroorana baba? Tane 7 years. 3 days. Kumuri yeZimbabwe munoda kuidzisa kuti kudii vari kuhurirwa. Ya, kune wese vari kuhurirwa muno muZimbabwe. Dzidzisa ndingapekwa wari pari zvino. Ndinotopa dzidzisa yekuti havafani kushushikana. Vanofanira kutsvaga kuti sekuru vanowanika papi. Kuti matambudziko ya apera akafanana neyaya nekuti wakadzi wazhinji ndozvavari kuita mudzimba vasingabatwi. Saka vari kuita vachibudira vafunga pamwe zvakanaka. Saka ndinova kuti ngavatsvage sekuru nguva ichiripo. Nai baba, imamonse kuti mudzimai wenyu kuti aitezvo kunotsvaga mumwe murume kana kuti kunoita mujolo kunze haisi nyaya yekuti makamutora ari mudiki asina kumbovhera aita mafaro. Ndaona kuti musikana wemudiki. Ya, kuva mudiki mudiki asi handotona kuti zvagara zvitongori paari. Kuti asvike pakudaro hazvino zvatongogara zviri muropa. Haisi nhau yekutenga ari mudiki. Munhu atogara atongori nekahunhu kakadaro. Kuna mai guru venyu. Mamune ukama wakaita sei avo vanga vari kupa chikomba dhanduru. Ya, na mai guru tavirirana zvisingaite. Zvekutoti ndiri kutoshaya kuti sei mai guru akabatwa nepfungwa idzodzo dzekuti vanenge vachiwanda inini. Indaitomboisa padhuze nechaudzo matambudziko ari kuita mumba mangu. Saka ndaitombosvika pakuaudza zvinhu zvaya zvinenge zvatondiremera inini. Kuti munina wenyu ari kudai tisinzwanana pakati. Saka iwo munhu aitomboita nge ari kuti gadzirisa. Asi pari zvino ndakutoona kuti hapana zvaigadzirisa. Nekuti iwo aitopo room umwe munhu. Munina wawo neumwe munhu. Saka hapana chavaigadzirisa. Ko kuna bamukuru, mukwashabi henyu, uyo ane imba yabatirwa mudzimai wenyu nechikomba chake, mune meseji yekuti kudi. Ya, inini meseji yandinayo kuna mukoma wangu, rebamukuru iwawa. Ndinotopa message yekuti inini zvese zvaiitika izvi abana chandaiziva ndisingazive kuti iwo waiziziva here kana waitoziziva kuti une dambudziko rekutoregera inini nekuti tesetirwa kwasha. Sokufunga kwenyu maiguru vanga vachibudoka nekuti vanga vachipromota chiura. Ya, izvozvozvo handizvirambe. Ndinototi ndozvaitoitika kutoti munin'ina wacho anenge achitozova chikomba chasisi sekuti iwo sisi vanozova chikomba chemunin'ina saka vanenge vachiita zvinhu zvavari pamwe chete. Vanhu vazhinji munyika umu zvichitaurwa tinongozvinzwa ari makunga kunga musanditsamwire. Ndinonzwa kuti kumacompound kwakaita sekunoko hazvishamise kuti uyu mukadzi wanhinga arara nababa vepa next door. Chikuru ndechekuti apiwei auya nei kana muri muna foroman zvezvo mukadzi akatononyingwa na foroman mafavors kuna baba anowanda ndizvo here baba? Ya, izvozvozvo zvinhu zvinoitika especially mumaprazi muno matinogara muno. Zvinhu zvizhinji vanhu vazhinji vanozviita asi inini kumukadzi abana chandaishotesa. Asi nhau yemari iyoyo yainge achitaura ndo yainge ndakungetaka kushotesa mushure mekunge ndaona zvingakuita. Asi pane zvimwe zvese chikafu chichi zvese haizvo zvese zvinenge zviripo pamba. Ndanzwa kuchinzi chikomba chemudzimai wenyu icho chine moto chine strong service. Kuti kudaro kuti baba imi mamuchishotesa service adzimai aa? Ipapapo ndisingazivo zvangu kuti ndaimushotesa here iye ndaikwanisa kupupura kana kundiudza inini kuti apa ndisugutsikana napo. Dzini tofamba kuenda kuna nasekuru anasekuru kuti gadzisa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Kuti magetsi anga aripo kana achishota. Ndanzwa kuti ndimu mune imba ine chiitiko chaitika ichi. Chinove chamamuchipa munin'ina wenyu bhedhuru nechikomba iye akaroorwa.
Chokwadi ndiri kutorwadziwa izvozvi kana pandiri panapa ndikutoshaya kunotekana kuhama kana kuti kune vamwe vanhu ndingataure ndichiti kudi nechituko chakaitika izvozvi. Nokuti izvozvi munin'ina wangu wacho ari kurwadziwa, chikomba chacho zvese zviri kurwadziwa, ini wacho vanhu vanenge vachingondinzwira kuti onai amai ava, onai amai, ndikutonyara kana nditaure nevamwe vanhu. Kana kuti ndibude panze ndikutonzwa kutonyara pari zvino. Nokuti kana murume wangu wepamba pano haana chinhu chaanotomboziva kuti chii changa chichiitika. Saka nazvino ndikutonyara. Imi mhai makanyanyopiwe ine chikomba icho kuti musise pambedha wenyu inonzi matrimonial bed yamunorara imimi nemurume wenyu mamunove makakudzira muri mopa umwe murume nemunin'ina wenyu mubhedha uyu. Munin'ina wangu uyu zvaakandiitira paakauya nemuchikomba ichi akandinyepera hana kunditaurira chokwadi. Saka negrosari raakandigira nemari yaakandigira ndakangoona kuti izvi zviri kutoitawo zviri raiti. Ndokutobuda nokuti baba vepakwangu nezuro wacho wakanga wasipo. Ndokuchingoti haini zvangu ndorara mudining kana kuti mukicheni munin'ina achirarawo mune chikomba chako ndobva torara imomo. Asi mama munenge tsotsi imimi ndichiona sekudaro. Munin'ina wenyu anditaurira kuti zvava ne2 years hakuna rimwe bonde ravakararirana kunze kwemubhedha wenyu ndopavaiuya pano muchidya magrosari. Nyatsondiudzai nyaya yechokwadi. Chokwadi magrosari ndaidya munin'ina wangu paakauya akauya achinditi murume akanetsera nemurume akarambana nemurume. Saka ndobva nditi koma uyu ndiye murume achada kuzondiroora. Chokwadi murume aiuya akatakura magrosari mazvese aiuya nemagrosari paise pavanenge vauyira. Vauya nemagrosari nemari aiwa kudya ndaidya chokwadi. Asi vamunini venyu vanditaurawo kuti imimi maimbonovayananisa imi. Maitaurai chokwadi nekuti apa pane nyaya yerufu kana kurarama. Kana muchida kuti munin'ina wenyu arara mumasunungurwe nasekuru taurai chokwadi. Chokwadi zvaitika ndezvekuti bamunini vaiti vakanetsana vaiuya kwandiri ndichivayananisa. Bamunini wavo chikomba chikauyawo zvese ndaingotambira zvese zvinenge zvaitika. Uyu ndansingafunge kuti kumberi ndozvichaitika ndaingoti munin'ina ngatingoitai ndichitomuudza munin'ina kuti munin'ina vese hapana chakaipa hapana chakaipa ndisingazoti zvandiri kutoita izvi ndikutozvisukira moto musiso. Imimi kana maikwanisa kutsvagira munin'ina chikomba iti minzi nemiwo maamuna kana sabhuku wenyu kana foromani wenyu wamuinaye akazvichingurova zvakadaro. Aiwa inini handina. Sei makazofunga kuita fungwa iyo kana imusina kumbozviita? Mari aindipa munin'ina wangu aindichengeta zvekuti sandaingoti kuitira munin'ina wangu zvaanoda ndokuti ndikwanise kugara naye. Saka kuna bamunini venyu munoti kudii muramu wenyu uyo anove ahurirwa? Kuna bamunini wangu ndinongoti bamunini ndikukumbira uriregerero ndiregererei onyangwe hazvo munin'ina wangu achirwadziwa asi bamunini ndikukumbira uriregerero nezvandakaita ndikukumbira uriregerero. Ko kumurume wenyu? Kumurume wangu ndinoti murume wangu ndirikumbira uriregerero. Ndaiita zvinhu izvi ndichiti ndakangwara ndichikubira ndisingazivi kuti ndo zvazvichaita ndandisingafungi kuti zvichabuda saka murume wangu ndirikukumbira uriregerero kwaari. Mhuri yeZimbabwe inana tete vana sisi vana mbuya vari kuita tsika seyamaita iyi nhasi nokuti vakawanda variko nekuda kudya nekukara kuda kudya munovati kudi. Kumhuri yeZimbabwe ndinoti mhuri yeZimbabwe musaite semukadzi zvandakaita inini ndichida kudya ndichiti wese uya nemunin'ina wangu ndichitambira wese uya nemunin'ina wangu ndichitambira. Ndinoti musaputse dzimba dzevanin'ina kana dzevana chengetedzai dzimba dzevanin'ina yananisai kana panetsa yananisai. Musaite seinini zvandakaita zvokuti ndakuputsa imba yemunin'ina wangu handina kana kwekuzvitauri amai handina baba handina kumurume ndaibirawo murume. Saka mhuri yeZimbabwe itai mudzimai akangwara sekwete zvandaita ini ndikutonyara mhuri yeZimbabwe handina kana pekupinda mhuri yeZimbabwe. Ndinokumbirawo munditsananguriro chiitiko chiri pamusha penyu pano. Chiitiko chiri pamusha pangu ndachionawo nhasi ndichibva kubasa ndatofonerwa ndiri kubasa kuti uye muone zvaitika kunokumba. Saka ndichisvika zvatondikachamadza nokuti vanhu avo andinobvira ndavauya ndiripo pamba semunhu ndinoshandira kuout. Saka zvese zvazvichiitika zvikutondishamisa ndikutonyara izvozvo mukati mewamuwanhu kuti zvese zvaitika izvi zvaitikira pamba pangu zvokutoti shamwari dzangu kana hama dzangu vakutofunga kuti pamwe zvese zvinoitika ndinozviziva nekuda kwekuda kudya ikoko kutaurwako. Hapana chandinotombosiva nyaya yandatoionawo nhasi ndopandatakuziva. Pamwe baba imamu sikuprovhaidha chikafu mukati memba chakonzera kuti amai vatsvagire munin'ina zvikomba zvavangu vachataura kuti paiuya vakasiyana siyana. Pamwe imimi hamusi kuchengeta mura hamusi kuchengeta muchemberi ndosaka vazofunga kuti vashandise munin'ina wavo kuti aunze zvikomba vawane magrosari. Muchemberi ndinovachengeta asi kuti zvinoitika sevanhu vechikadzi
Walikona kwa wani zimwe zinzo wani kwa jipiwa. Kana mari, wajuni saka na kwa hama zao ni pasaja njino ziwa. Ndi chungu uti ndikutambu za muri yangu. Batiyo mwishu chengi tuwa nomwa. Sorewele kuti baba ima kapfuirwa sokubva mafarika sokuti kana kutadza kuona kana kurida kuti pamusha pane zvirikuitika kana kuti mbedha wangu uri kurema naso akambodarirwa nomwe murume. Zvoti ngaizvo kuti mbedha wangu pamba chaipo handi ndogona kuita kana 3 4 weeks ndisina kumborara hapo ndichirara kubasa. Saka nguva zhinji ikuona nemudzimai kana nemuri yangu ningiri shoma ningiri diki. Ndinoda kuti apa mutaure mashoko akananga nekumunin'ina wenyu nyakurirwa uyu bamunini venyu kuna mainini venyu kuchikomba nemudzimai wenyu. Ndinoti kuna baba munini mukwasha mbiyangu na mainini vekuita musikanzwa nechikomba zvamaita zvatinyadzisa zvoti kana kuti tifambe kana kuenda kumabhawa chemune vamwe varume mune dzimwe hama kana shamwari takutonyana nezvamaita izvi. Asi ndinokuudzira baba munini murume womukadzi yuo andakarura nayo pamwe chete kuti kana wafunga zvakanaka itofanira unofanira kuripwa nechitiko chaitika ichi. Tichiri pano zve pakomboni pabodem kudawendeo apo patasangana nenyaya yakaoma nyaya inopisa tsitsi nyaya yemudzimai uyo angati gandimbozama wokutsvaga mbereko kunze kwamusha ndokusanganawo nezvakaomarara. Unoti Linus nezvatasangana nazvo pano nasi. Nyaya yatasangana nayo inyaya yefenzi muri yeZimbabwe. Fenzi kufenza musha vana baba ari kufenza musha. Ma2000 heyo nyaya. Iyi ndeyenyu ndarwadziwa ndaona mudzimai wechidiki akagara mudziva reropa. Mushure mekunge adi arara nechikomba chake. Anga ane makomplains ekuti murume ari kukomplaina mwana murume anga asingachandipe mari. Asi zvakanaka here kuti ubude uite chifeve unotsvaga mu murume. Chikuru muri yeZimbabwe ndinoramba machidzoka zvakare semazuva ese kuti mukaona zvanetsa garai pasi kana kutsvaga anokugadzirise. Mukaona zvaramba kugadziriswa. Budai muparadzano mwana mwaende kwake zvichakanaka. Ndozodzoka zvakare zvadzidziswa kuti runyoka hanzi iguva. Akomana ma2000 ndine urombo. Muri yeZimbabwe ndizvo here naila yunesi zvekuti munhu wasisi kana munhu watete masemaonera tiri kuzvita mazuvano kuti vari kusupporta havasiriwo here vanofanira kunge variwo varipo pakugadzirisa nekuyananisa asi pano taona kuti sisi vemunhu ndivo vari kutopa vanhu room nekumwe kutaura tinogona kuti ndivo vari kusupplya lodge vana vatete vana sisi vaive kokare. Iko zvino ndivo vatova vaputsi vedzimba. Iko zvino ndivo vatouraya dzimba dzevana. Nekuti vari kuda kudya nyaya yekudya yemuromo. Mainzwa kuti hanzi grocery nyaya yekudya. Yekudya ndivo yaputsa imba yemunin'ina. Vachimupa bedroom ravo. Ende maona kuti hapasina kana kukoshesa kuti imba yangu yemukati nemurume wangu vairemekedza mbuya vatotadza. Chokwadi muri yeZimbabwe tinongoti kwamuri kwese kwako zvakaoma zvatasangana nazvo panapa zvakaoma uye baba ava vanga vasiri kutombozviziva kuti mubhedha wavo vavanoya vachirarira mubhedhuru mavo chaimo chaimo ndimo munorarirwa nechikomba nekuda kwekudya chikafu chavanoya vachibikirwa chine chatengwa nechikomba chemunin'ina ndizvo here muri yeZimbabwe zviri kuitika zvakadaro chokwadi munyika ino. Muri yeZimbabwe tadzidza zvakana owanda kwazvimba kwabodeni hanzi izvo kunoku. Mukadzi wako akanyengwa naforoman iwo unobva watokurudzirwa pabasa. Hazvindi zvasingashamisi chitiko ichatoshamisa vanhu vekunoku. Kuti munhu vajaira kuti munhu akangoita zvaaita zvinongorova zvakadaro. Aiwa sekuru vauya vakazvidi vakaratidza kuti aiwa munhu nemunhu gara nemudzimai wako. Iwe mukadzi gara nemurume wako. Muri yeZimbabwe tinokutenda ine kudzidza zvakawanda mushure mekunge takuratidza ichitiko icho chichaitika kuno kudawendeo close to Maringo veShrine. Aiwa tinotenda tibatei munyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumativi mana eZimbabwe tichikupakurirai zvinoshamisa zvinoyera zvinonakidza zvinotyisa dzemijolo dzeminda dzeuroi nedzimwewo dzakasiyana siyana dzinoitika mukurarama idzo kuti pazvinoitika isusu tinenge tidi tiripo tinosvika. This is
says you would TV. How could you massive? Sly Media TV and the sport and dream was sitting as a one and up a news in Daka one run name of Uzi. Sly Media TV, man, the change around my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Kuchinja vision, yema ghetto youth. Kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipanzira, sema ghetto youth. Kutipa gwarara, mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.